Greetings, greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che-content, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chisingapwi, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chine content yakachena, iri healthy, yakafanirwa kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wangu wagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Saka ma1 nyaya ndanayo ma1 haasitombori mafanizi, haasitombori kana kuseka, haasitombori kana kuita sei inyaya ama1. Pandisa ndapinda munyaya iyi kai, ndoda kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apa. Kana une nyaya yaunayo yauda kurepota, ndibate futi chi nyaya namba idzodzo neka. Nyaya ndauya nayo zvamanje manje inyaya yaMadzibaba Ishmael. Madzibaba Ishmael vasungwa vanhu varedha paprazi, pakazenge pakupatsanurwa kunzi vana vadiki ngavaende uku, madzimai ngavaende uku, vachiiswa muma different groups handiti. Vadaro vakazotakurwa nepolisi. But panapa tine mwana waMadzibaba Ishmael anonzi Lisa, akutaurawo side rake restory kuti aiwa ka isusu tine kodzero dzedu sevana, but kana tazobuda kunyika kwacho kwamuri kuti tibude, tiri kurohwa nemboma. Tarohwa nemboma, takarumiswa nembwa, ende umboo hwakadaro huripo. Mawana pakaipa nyaya yacho haihombe. Mawana. Saka without wasting much of your time, rega ndikuplayere video muzvionere mega kuti zvakambonyatsofamba sei, mumunzwire musikana achiita sei achitaurawo ega, then tozoonesana kuti haufa. Pakashata baba. Baba vangu ava ndo vasungwa, right? Vari kundi abuse, right? Ndakauya inini ndikaskotakurwa, ndikarohwa nemboma, ndikasungwa nemapurisa, ndikaendwa nemi kuchinhoi. Zvandisingambonzwisisa kuti chii chiri kuitika. Ndokodzero dzangu dzacho here munyika mandiri kurarama, ivo vasimu, ndidzo kodzero dzangu. Ndakatakurwa njiri pamwe. Right, so what she's trying to say apa ndepekutaura kuti inini baba vangu vakanditi uyai tigare kuprazi. Kuprazi uku ndokwatiri kugara, ndokukenani kwedu kwatiri kuita sei kwatiri kugara. Chikafu tiri kupiwa, zvese zvataida taizviwana mukenani. Ndokodzero dzangu dzandaiziva semwana. But ezvinezvi baba vangu vatorwa, ndaendeswa kunze kusina protection yababa vangu. Ndakuita sei ndakunorohwa nemboma, ndakusungwa, ndakurara kwandisingazivi. Ndidzo here kodzero dzangu dzamuda kuti ndirarame kunze uko pasina anondichengeta. Mawana. Une 14 years, une 16. I'm 28 years in me. But 14 years. Saka zvobatsira chii kuti unotaura kumunhu kuti urikuabhusa mwana wako, pakuabhusa mwana wako pachoni ipapo, womutoro womuvharira mukati. Inini dzori nekodzero dzangu kuna baba vangu nekunyika kwacho, right? Asi kunyika kwacho ndokwamuri kuti imimi nditizire handiti. Ndiri kubatwa abhusi nababa vangu vakandienda. Kunyika kwacho ni kwandaenda, ndokondoswarumiswa nembwa, ndokondorohwa, ndokondotakurwa here ndichiendeswa neni kuchinhoi, ndichishungurudzwa, ndichirara kunze kusingazikanwa kuti zvakamira sei. Okay, zita ndiani? Funa. Nonzi Lisa Ndokurongera. Ndokurongera. Ndi baba wako? Ndini mwana waMadzibaba Ishmael wacho. Taitongozvuzvurudzwa. Video yaripo. Ndakatozvuzvurudzwa kuti ndizo akanditakura ndiye ndandita takatowanda. Tokendera izvi. Mawana etoza edu kuti baba Madzibaba Ishmael vari kunzi vane mhosva, vari kunzi vari kupomerwa mhosva, but panenge kanga rafu kanozoitwa nepolisi, panenge kanga kuganza, so hamene kuti vanoita sei. Haiwa ini ndotozvinzwisisa zvinhu izvozvozvo. Police brutality
ma1 chaiyo and amenoti vanenge vachizvifila sei. Pamwe pacho unenge usingatombozivi zvinenge zvichiitika but unozongodonzwa ravhurwa imwe yaye zvekuti anenge ari ma1. Saka ndonyaya iri kutaurwa nemusikana kunzi aiwa ka inini ndakazvuzvurudzwa, ndakarumiswa nembwa, ndakarohwa nemboma ende mavideos ari kunzi aripo. Pakashata ma1. Ameno, let me know what you think in comment section. Kuti unofungei tikuziva kuti Madzibaba Ishmael vane mhosva but tobata vanhu vacho so here bo here kana zvakudai so ngedzati nizota wafa pambera. Saka ndokodzero dzangu here Neimbwa munyika macho baba matora vari kutyora kodzero munyika macho ndimomo matiri kuabuswa tochidini kana musingatide zvenyu muno tipei kwekunogara tozoti hatisi macitizens emupi emuno. Mama ndodawo kubvunza pamhosva dziri kupomerwa baba venyu vari kunzi vari kuambidza vana kuenda kuchikoro imi makaenda kuchikoro here ndi makagumira baba vangu ava ndo vasungwa right. Hanzini ndakatogumira form 4. I think mutemo wakazotanga kuda sei wakazointroducwa zvavo mwana apedza chikoro ndo vakazotaura naMwari zvikanzi vananga vasaenda kuchikoro zvani zvakesari. Handisi kuti ndiri kusapota zvangu zvaiitwa naMadzibaba Ishmael. Aiwa, I'm not supporting that, but ndiri kutiwo pakuzorova vanhu nemboma apo nekurumisa vanhu neimbwa ipapo amenoti zvanyanya izvo. Kana kuti vanga kuita mhirishonga here kana kuti chii anoziva hapana. Saka musazoti hola akati hanzi zvakati aiwa. Madzibaba Ishmael vari wrong kana vaisaendesa vana kuchikoro kana vaisaita zvinhu zviri kutaurwa nzivo vaita vachimbunyikidza kodzero dzevana izvozvo that's wrong handitika. But pakuzorumisa navanhu nembwa nekuita sei pamama1. So ndonyaya yanga ndangoya nayo zvamanje kuti ndingokuratidzaiwo mozvionerawo mega moona kuti bo here zviri kuita sei zvonga zvitaurwa nemwana. Saka siya comment kana watanga kusvika pana pamuzvara nhasi, please subscribe and hit the notification bell so that you don't miss out patinouya nenyaya dzakadai so, because every day we make sure kuti takanda vidhazi every day 1 2 3 4 5 mavideos akawanda ekuti panapa pachitubu hauzombofa wakafana nenyota handitika, hauzombofa wakafana nenzara yecontent. Ukada zvematongerwo enyika unozviwana, ukada zvechechi unozviwana, ukada zvemanhabvu zverudo dzese nyaya dzinowanika panapa pachitubu handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now.